panapa vanhu vakutozitonga cheko chendokupana 2 days isingachisadza ruri pamwe panapa pana nababa vangani chimbonyatsonditaurirewe mune tsvake mazuva tsvake iwe waundikonewa uzinzwa ndiri baba pamwe panapa nini ndakafunga kuti vamwe marya breakdown kwamamuri kusvika breakdown anokuudza ro ndakataira kabva nezuro siya foni yangu alo mudhara network panapa iripo ndaiti mata marongopedza kuwacha ka 2 minutes ndobva ndatongomhanya mondorera suspension yese yayi ore ako kuno kune mafotozi ka momutaurira makanika wenyu yekuti mukatipa zvirwere ina handigari pabarika manje momutaurira makanika kuti ina handigari pabarika manje chindiri pafoni kumadokero merisa panamba 206 ndiye makanika wacho zvina hazvoshata hazvinomboshata baba unenge ndakwandiri ini wakazviona kupi izvozvo baby ndikuendesa kulanchi muka ndaiti tiende kulanchi mukadzi wese muporofita muruzwa murume achitochita unonga achitoziva kuti murume wangu ruchita mukadzi wese muporofita munofanira kugara muchizviziva izvozvozvo apa ndibata cheka ndikuwachiro ende mosiya mari pakonzo apo kuda kuti ndiendese mota yekusevhisi iyo kudheoki kugaraji remashuwa kwekuti inini zvezvisevhisi ndiri kuzoti mari handisi uchatoenda ndirini ndimi maako kuenda ndoziva kuti mari yacho inoita mari yesevhisi kana muchifunga kuti muchatora mari muchienda kumagirlfriends haasi makomponents ese anotengwa vanogadzirisa aripo iwayo kuti adzoke back into the relationship suspension inoitwa futi ipapo panamba 27b sekeroti nani enda ina makanika enda ina melisa kunorwa suspension yese chero ukada service yemota zvese ikokoko one stop shop vanorwa zvese ipapo muzwe muchindinyepera ndikufunga kuti handisiziva maprice chita tiende kulanja enda imeka namakanika mbuka